yese ine vakuru vanochengeta tsika nemagariro. Hazvinei nekuti uri kupi, kungave even kana kuguta reHarare kana reBulawayo, kune vanenge vachinzi macity fathers. Asi iye zvinezvi tiri kumaruwa, tiri kudunhu reMashonaland Central, kumushumbi, kubhodha reZimbabwe neMozambique. Reka tinzwe kuti vakuru venharaunda vatinavo kunzvimbo ineyi ndanani. Mambo makadi ndinokubatirai zvinyu. Makadi mambo? Takasimba makadi wayenzi. Vari kuona vangade kuziva kuti munhu ari kutaura nevatapi venhau ava ndiani? Ini ndinonzi James Nyamandu, ndiri munyori waHeadman neShangwe, uyezve pano ndakakutwa nemachinda angu maviri vanonzi Kakwenyerera Gift naAlec Mukowani. Nzvimbo yatiri nei ndeipi chaizvo? Muno muri muMbire muWard 12 ichitungamirwa naHeadman neShangwe. Tiri kuno kuWard 12 kunotungamirwa naHeadman neShangwe. Tiri kuona pamusha panapa pakaungana vanhu, uye zvakanzi tiri kutanzwa kuti pana sekuru vari kubatsira. Nyaya iyi yakatanga sei? Zvakanakai, ichokwadi sekuona kwamuri kuita. Sekuru vakasvika mudunhu rinori vaine chinangwa chekuti vakange vashedza kune rimwe dambudziko rakanga raitika pane mumwe musha, pakange paitika anenge mashiripiti. Asi mashiripiti iwayo kuti tiasorovhe problem yacho tiri tisu madzishe hataikwanisa kusorovha. Saka sekudana kwanga waitwa kuti wauye kunosorovha nyaya iyoyo, ndo pawakabatsira musha iwoyo. Wabatsira musha iwoyo, vanhu vakaona kugona kwawo, ndobva wakumbirwawo nevanhu kuti ko mambo hamungakwanise kuti sekuru vatibatsire munzvimbo matigere munomu. Zveshuwa sekuru takakwanisa kutaura navo, vakauya munzvimbo medu, takasvitsa kune mudzimi emunzvimbo muno, vakaita hurukuro navo, vakasvikawo kune mamwe madzishe, vakaita hurukuro navo, vakabva tatendera kuti ngavabatsire vanhu. Ndokuona kwamuri kuona vachiita basa irori. Matambudziko atingati ari kunyanyosangana nevanhu venharaunda yenyu mambo ndeapi? Matambudziko ari kunyanyosangana nevanhu vari munharaunda yedu ndeyekuti ndekurwara kunokonzereswa neuroyi. Ndo chimwe chematambudziko mahombe ari kusanganiswa nevanhu. Asi toziva kuti uroyi haupedzwe kuchipatara, asi unopedzerwa nematraditional healers sevari panapa. Tinoona mambo isusu vana vechizvino zvino havanyanyotendera kana kuzvibvuma izvi zvechivanhu. Imi ndimi vakuru vanochengeta tsika nemagariro. Advice yamungavape kana kuti kurudziro yamungavape ndeyekuti chii? Kurudziro iripo ndeyekuti kana wasangana nedambudziko rekurwarirwa, chekutanga kuchipatara. Zvakona kuchipatara, chienda kune vanobatsira matraditional healers. Asi ipapo hatiti ngavachiregedza kuenda kuchipatara. Kuchipatara ngavakontinye kuenda. Asi kana vane zvirwere zvirelated nokuda kubatsirwa nematraditional healers, aiwa vakasununguka. Tichitarisa kubva mazuva akauya sekuru munomu vachiva kuzobatsira vagari venharaunda ine, tingati mabasa avo ari kubudawo zvakaita sei? Ndimi munenge muri kunoku, ndimi muri kuona mabasa avari kuita. Mangotaura imimi pekutanga kuti vakabatsira mhuri imwe chete, basa ravo ndokuonekwa kunzi aiwa rinenge rine pundutso. Vakuzobatsirawo vamwewo venharaunda ine, muri kuzvionawo sei? Ndoona sekuti nharaunda yekubatsirika. Chikonzero ndechekuti tine misha yakawanda yasvika pano kuti vabatsirwe. Aiwa vakubatsira sekuru, nokuti vese vari kuda kubatsirwa vakaenda kumba kwavo vachibvuma pasina kumanikidzirwa. Aiwa mambo, tatenda. Mashoko enyu ekupedzisira kumhuri yenyu yakatarisa chirongwa. Aiwa ndinoti ndotenda vese vari kuuya pano vachibatsirwa vasina kumbunyikidzwa. Asi kana paita nyunyuto nekuona sekumwe zvisinofamba zvakanaka mambunyikidzirwa, aiwa sunungukai kudzoka kune Yesu vakuru venzvimbo, totaura nasekuru kuti no, vanhu havamanikidzwe pakuita mabasa. Ndomba kuti ndo zvanga ndichinyanya kuti mhuri yangu izive. Tatenda. Mazvinzwira mhuri yeZimbabwe. Baba makadi? Tiripo makadiwo changame. Zita ndiani? Ndiri kukunzwa kungoti sabhuku. Inini ndinonzi Vatayo. VekuChikafa village. VekuChikafa.
Sabhuku tanzwa mabasa ari kuitika munzvimbo yenyu ine pamusoro pasekuru. Makatitsanangurira kuti ibasa rei riri kuitwa nasekuru uye vakauya sei munzvimbo ine? Mabasa ari kuitika nasekuru aya ari kutifadza zvikuru. Vakatanga vane kumwe kumavillage. Saka isusu taizoonawo kuti no izvi ngadai zvikaitika panzvimbo yedu. Zvinhu zvinofadza nokuti vanobva vatita sei vatigadzirirawo panzvimbo kubatsira vaya vanotambura chichione zvirwere. Chokwadi ndobva taitawo simba takagara nevanoita zvemudzimu. Ndobva tagara pasi tikati alright tigete tinotaura nasekuru vauye padhuze. Apo vachibata neMozambique vamwe vachisvika kunoku. Saka pakaoneka kuti aiwa tinenge tinavo vari kutibatsira zvikuru. Matambudziko ari kubatsirwa nasekuru kunyanya munzvimbo ineyi ndapi? Matambudziko makuru ndezvirwere. Vamwe vanouya vachirwara vachibva vapora. Vamwewo vane mhepo dzavanenge vanadzo vachidzibvisa. Ndizvatiri kuona zviri kubatsira zvikuru izvozvo. Tikunzwa kuti sevanhu vakagara pabhodha mberi yasekuru yasvikawo nekuMozambique uku, chiratidzo chakaita sei ichocho? Chokwadi tiri kuzviona vamwe vari kubva kuna Zambezi vachisvika kunoku kureva kuti vane matambudziko vada kuti vabatsirwe naSekuru. Tiri kuvatambira tichiti sekuru ndevava vachibatsirwa vachidzoka. Imimi sevakuru venzvimbo, vanhu venyu vamunogara navo kunoku vari kugamuchirawo sei mabasa ari kuitwa nasekuru? Aiwa, vari kuzvitenda zvikuru. Vachisvika panapa vana sekuru ndakafamba navo ndichinovasvikisa kwakanzera kunovaratidza. Chokwadi kanzera akati no, zviri right, ngavabatsire mhuri dzedu munomu, hapana kana dambudziko. Handiti kana vachinge vapedza tinoziva kuti kazhinji tambunzwa imwe nyaya iri kunzi iri kubatwa nasekuru inyaya dzeuroyi. Vanhu vanozosara vachigadzirisana sei? Imimi ndimi ana Sabhuku, ndimi vakuru venzvimbo. Kana munhu achinge abatwa uroyi, ngatiti tapfumanei abatwa uroyi achinge achida kuroya Sabhuku, zvobva zvabuda ipapo zvogadziriswa, ramangwana racho rinenge rakamira sei? Ndimi munosara nevanhu ava, munovagadzirisa muchiti chii? Ipapo hationi sekunge pane dambudziko. Nokuti zvinhu zvaanenge abatwa nazvo, vamwe vari kubvuma zvinhu zvavo ndezvangu, zvinobva zvasara zvachenesewa. Saka handione dambudziko inozoti ichazotinetsa nokuti ari kubva abvuma nazvo zvinhu zvake pakati pazere vanhu. NaSekuru, chinomboita kuti munhu afunge kunotora mushonga wekuroya chii? Ini tapfumanei ndakagara parapa ndobva ndati rega ndiroye Sabhuku varapa. Imimi ndimi vakuru venzvimbo, hanzi ndimi makatanga kuona zuva. Zvii zvinoita kuti munhu apindwe nepfungwa idzodzo? Zvakangosiyana siyana uroyi. Kune vamwe vanoita shandisa uroyi pakurima. Vamwewo vanonangana nemunhu kungochivawo kungoti semunhu uyu ndakuti wakutoita zvekuroyi. Saka uroyi wakangosiyana siyana, ende tiri kuona vakubatwa zvakasiyana siyana. Ichokwadi. Kune vamwe zvakare vachiri kudhauta mabasa ari kuitwa naSekuru Tasvi, kwete vari munzvimbo ineyi but vari kuona program ineyi. Mashoko amungade kuvaudzawo kana kuri kuchiKristu vanonzi vana doubting Thomas, vachiri ngoti vanogona here sekuru avanoita sei? Imimi ndimaona sekuru vachiita basa. Mashoko amungade kuudza kune avo vachiri kufungidzira kuti iri idambe ndeyekuti chii? Mashoko yandinayo ndingataure ndeyekuti kana vachingonzwa ivo ngabate mukana wokuuya kuzoona voga. Zvokutokuudzwa izvi ndine chokwadi chekuti kana vasvika pana sekuru vanenge tatowe navo vachitobvumawo kuti chokwadi zviri kuitika. Aiwa, tatenda Sabhuku. Ndofuna kudziwa kuti sekuru Tasvi munovadziwa? Sekuru Tasvi ndinovadziwa. Munovadziwa achita basa ranyu kuno? Achita basa la kupata nyanga, kuchosa zvinhu zvokuipa mbavha, kuchosa zvinhu zvekuti antu adabisa wale ndio akulodza maroyi. Aroya. Shadidi iyo akustadi basa la kuoneka maso palibe ndio kutengana na kuipa. Vantu watu tukadziwa tukatambira Mozambique na ku Zimbabwe wodzi.
Maita tinawo basa. pabodzi. Stabo muito obrigado. Tatenda kuno kwene. Maita basa chef.